achambita sei? Aiwa, attende. Mari yake anayo. Remember, issue na Milan Pets, issue anayo neni is bank statement. Reason as not bank statement, ndakataura. Anditi. Ndataura reason as not bank statement. Ndavachama neni ndikati mira ndipandoona chemeka no bank because access andina. He had access avinyeberana ngasina access. He had access but aichinja password ukanga. Eba bank saka pana anobirwa mari because access ye bank anga anayo. Anditi number 1. Number 2, bank card or bank rari haana kurivhurirwa nemunhu. Bank ranga riripo kudhara rine mazita evanhu rine zvinhu zvevanhu rine matransactions asinei naye anoitika mubank imomo. Anditi number 3, akabirwa mari akanditi nini uya papeji kunonzi tese uise I don't need kubata bank ndikurambire chi because iwe ukanochida chinhu kune munhu hauite by force. Ngaramba achituka straight aunodhiwa divenstart handina basa nazvo. Live yake hatina basa nayo. Wese ari kunzi ndakanyaya believer ndikoko asi apedza kutuka bank statement ichabuda here pakutuka ina handisi kumupa asati andituka asati ngakwidze handisi kuansa maquestions avazokudza zvanduzandiva ndatodona handisikuda kubvunza maquestions akambowanda handisi kuita izvozvo saka ndati ngaaite ari kuita asati apopota but bank statement ichabuda here apopota mari yake irimo mubank make mupage make but ichabuda here bank statement inaro stopalos unondisira namba dzako apa kana uchida ndikuratidze ndokokurakidza bank statement akarivhara kudai so ndakatori download ndatokumbirwa nagogo ndichida kumupa vamuka makusena achivava zvokuti saka ngaambovava asati atanga. That's it. Narrative iri kufambiswa kunzi Swaga akatry kuchinja mabank details and stuff like that. Ndakazoona zuro zita rangu rakuiswa futi kwanzi nini ameno ndakaudzani kuti Swaga akatry kuchinja mabank details. That's a lie. Chero pandakapinda mupage make atina kutry kuchinja mabank details. Chinhu chekutanga kana mari yati failed. Mari yeFacebook ikakuti failed. Panenge paine problem nebhengi rako. Inenge yaita bounce back. Ndo zvakaitika papayment yekutanga. Why? Because bank raipindira mari decline payment because it was a lot of money. It was close to $8,000 US. Facebook tried to pay twice. Iya ingona pakanzi failed asingazivi kuti zviri kurevei achifunga kana mari yeFacebook isina kubuda iri problem yeFacebook inokunyorera nered kuti on hold. Ndo panenge paine issue newe iwewe nemeta. Kana yati failed inenge yatraya kubuda vane bank reFacebook rinenge ratraya kubhadhara yoita bounce back yosiko reporta kupay out kwako kuti payment yako yafaila. Saka the first thing that I did pane pawataura stobo kati meta haisi iyo iri in charge yepayout. Same company stobo, just different departments. Kana uchitaura neve payout vanokuisa kupayout specialist kuma departments anodhila nezve accounts zeFacebook. Vanodhila nezve mapage department rakasiyana, vanodhila nezve mari dzeFacebook department rakasiyana. So paunoenda kunovatumira email because the first thing that I did indakaona mari yakati failed. Ndobva ndavabvunza kuti mari yakati failed ka2 problem chii? Havana kumbotora time because I was using my account. Ndakapindamo saadmin wake ndishandisa zita rangu ndandine blue tick. Pasina kana 2 minutes vanga vatopindura. Vakati we tried ndotori nawo ma-emails acho. But it's not my place ekuti ndiburitse zvinhu zvevanhu. Asi ma-emails acho ndotori nawo. Anosvikana uchitaura navo uine blue tick anenge achisvikira kwauri iwewe. Saka ma-emails acho anotori kuaccount yangu iyi yakanzi Sylvia Dlamini. Pandakataura nevemeta. Vakati takatraya kubhadhara mari twice but yaibounce back. Muridzi weaccount ngaaende kubank anova explainera kuti imari yake ye content whatever
ndobva ndamuudza Swaga kuti udza Agnes kuti adai. Swaga akati ndinozotadza kunozvitaura nemuromo ndikamufonera ndokumbirawo mundiitire iri voice note ndongomuforwardira, of which I did. Ndobva Agnes anotaura nebhengi rake, then mari yakabva yabuda. That was 23 January pakabuda mari. Facebook takataura nayo musi wa9 January. Vakabva vatochinja payout date ekuti ichatraya futi kubuda musi wa23. Ndobva yabuda musi wa23. Ipapo tapavhura. Ndakateerera malive anga achita. He explained kuti yaFebruary yakabuda. YaFebruary yabuda. Ndipo pavakatanga kuita ma-issues nekuti zviri kunzi mari yakatumirwa yakashota. Then pakunobvunzana kushota kwemari. Ari kuti ye, ndutaura zvakataura. These were his words, they are not my words. Kuti akabvunza Agnes kuti why mari yauya yakashota. Iye anga achifanira kutambira akanga atambira about $750 here, but kumaranzi yakanosvika iri 8,000 rands. Of which we all know kuti $750 aiti 8,000 rands is more than that. Saka pavakano exchange mawords ekubvunzana mari kuseri uko, there's more chavaseri kuti budira pachena. Zvavakataurirana kuseri ndiko kwakaita problem. Mukubvunzana kuti mari yavo yakashota how. Ndiko kwakaita dambudziko ikoko. So zvakazoitika apa. Account yakabva enda yakanovhariswa. Hence Facebook was asking for my bank statements to verify if the bank account is still working. Pamusoro ipapo. Akanovharisa zvinhu ndiani? Muridzi weaccount ndiani? Saka muridzi weaccount ndiye akatanga kutokonya. Yes. Vakatokonyana pa payment ya listen to problem kana Swaga achitaura. Anotaura aine ma-emotions. Akasimudza voice. Achipopota. Achimboti akaplaya voice note. Ombotukirira. Asaka mumutereri. In what I do kana ari pa live, I don't listen to him because sometimes ukamuterera ari pa live anenge ari too emotional. Ndinozonoterera ma live ake chave chimunya. I listened to that live last night. Yakareba 4 hours. He said kuti akabhadharwa 7,923 January. Yaive nemari dzana Nubu, yaive nemari yamama Rasta, maive nemari yake, kuzoita mari dzake dzakanga dzirimo content yake. In total it was almost about 7,900, close to 8,000. Muna February akati iye payout yake yaimuradza kuti abhadharwa $750. But akazotumirwa mari kuSouth Africa ikasvika iri 8,000 rands. Endai munonyatso kumuteerera musingatori masides muchiteerera mafacts. Problem dai achiziva kuzviexpressa vanhu vaimuteerera, but anonyanya kutaura aine ma-emotions achipopota achitukirira akambobata-bata uyo ombotukirira. Inini ndanzwa zvamataura pamati munhu, because inini mubvunzo wangu wanga uri pekuri, ndosaka ndafunga ndopandazotaura paipa nchiti chazoita kuti mari ibounce futi inyaya yekuti Swaga akachinja madetails, because hapana mirai nditange ndapedza. Pamazotaura pamati imimi munhu akanovharisa madhiri akanoripota muridzi webhengi ndiye akaita kuti zvinhu zvese ana kunoripota. Stobo, don't put words in my mouth. Anambotaura kuti akaripota. Akanovharisa bank account. Facebook yatraya kubhadhara mari ndobva yabounce yamachi, ndobva vatanga kuda kuziva kuti account ichiri kushandira. They need my bank statements to verify if the account is still working. Saka makesi edu akasiyana. Ava vanhu ava pandiri kuti mubate. There is more to the story than what they are telling us. Nekuti nyaya idzi vaitaurirana kuseri. Pakunovhunzana pa $750 yaFebruary ndo pakakonzera nyonga. Pane kutaudzana kusina kunaka kwakaitika kwakabata muridzi webank account. But then kana vanhu vachiya nenyaya munhu anonga ane side rake. Zvekuti right now dai Agnes anga ari munhu wekuti ari kuda kuzotaura nyaya yake ka
aitozokudzai kuti ndakataurwa mashoko akati ndozvakandibhowa ndikabva ndavharisa bank account yangu. But inini pane pandiri kuda kubvunza because inini ndakaita the same anditi Facebook ndabvisa madetails emunhu anga aripo asi anga ari aware zvake. Yakandiudza kuti verify yourself, ndikaisa chitupa changu, ndaisa chitupa changu ndobva ndatonzi ndobva ndatobatirwa ipapo. Ende ndanzwa futi kuti iye wachoni Swaga akaita the same, akatoisawo futi chitupa chake, ndanzwa kudaro. Kuisa chitupa chake pai Pari kunzi verify yourself. Pakuverify yourself, there's a difference between verifying yourself and verifying the account iri kunopinda mari. Problem inonetsa vanhu vakawanda kuseri uko zvandagira nchichitaura madays andaidzisa zvemapage mazidays anoita malive. Can someone drop mama rasta vakwira? Like